Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Aiwa, panapa ndo patinokupai nyaya dzechipisa dzatinenge tichitofambira handiti. So ndisati ndakuudzai zvakawanda zvandinazvo, ndoda kumbokupai feedback yezvaitika kucup clash yemaprophets. Cup clash yemaprophets kuUEFI kuchitungwiza. Ndoda kupai kuti what really transpired, pamwe chete nekuratidzai vamwe vevanhu vaparticipate nekukuzivisai zviri kufunga vanhu mumastreets, kuti vanhu vari kutiwo kudii nekuda kwezvaitika kuUEFI handiti, kuchechi kwaProphet Emmanuel Makandiwa. Asi chekutanga, kana unga usati wasubscribe paSaint TV, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, that is Saint TV. Ndichitoti makadi kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Aiwa, tichitenda kuti mese muri kuchengetwa naMwari handiti. So vamwe zvabuda musarudzo ndezvekuti chekutanga hakuna akwanisa kutora $1 million iyo yanga yakavimbiswa naProphet Emmanuel Makandiwa kuti aiwa, kana munhu achinge awina akukwanisa kutaura zvichange zviri muhomwe mangu, aiwa ndichamupa $1 million. Zvaratidza kuti hapana akwanisa kuona, vese vapotsa nditi vese vatadza kuona kuti manga mune HIV test kit yanga iri mumo, manga mune mabinocular, manga mune chimwe chizva ikare chimwe chii changa chiri thermometer nezvimwe zvakadaro handiti. Izvi zvakati one day. So mutambo usati watanga pane one asarenda ataiwa ina ndinaonatsonzwisisa kuti T's and C's achona akamira sei, kuti zvi zvanga zvichazoitika. Asarenda wachona ndeuyo ari panapa, ndo vabuda mugemu ivava. Out of vanhu vanga varipo vanga vari 24 kana 22, uyu abva asarenda. Zvadaro kwabva kwazowanikwa zvakare kuti pakati pevanhu vanga varipo pane vamwe vanhu vanopinda kuUEFI handiti. Ipapo ndo pandatanga kuitawo madoubts ekuti ko pazopinda sei vamwe vanga vachinzi ndeveuEFI, but ivo Prophet Emmanuel Makandiwa vanga vachiti umwe vamwe hatitovazivi tonamata nawo, but vari kuti tinopinda ipapo zvinobva zvawinza maquestions ekuti vamwe vari kuti aiwa, patimu iri ranga rirapa vamwe vanogona vanga varitori veuEFI but havana kuudzwa kuti musataure kuti kuti mimi muri veuEFI. Right, anyway, it's okay. Ngatimbozvitora takadaro. Saivavo vabva vadisqualifyiwa. Pabva paita maquestion ndepekuti ko ivo vana vapapa handiti, vana vaProphet vanogochallengea sei baba vavo pachiitiko chakadaiwo? Ivo vakugoona sei kudarika Prophet handiti. Izvozvo futi zvawinza maquestion marks akawanda mumastreets. Okay, zvadaro. Pazoita vamwe vasara varipo, taona mai vaiva vati vabva kumasvingo all the way from masvingo vakati vari kuuya kunoku nekuti vanoroteswa here, vanoona zvese. Zvichidaro paitawo mujaya umwe inini hangu ndine question mark. Question mark azogara pasi akapfuga mucheka wake white. Ndiri kuita question mark naye mujaya uyu handiti. Of course vazhinjiwo zvakare vazoita question mark naye nekuti ndiye umwe chete uyu wataisa panapa, but mujaya uyu ini question mark iri kutotangira pablack yawo yaakapfeka, timu rekumasowe. Vazhinji kana vachienda kumasowe havawanzopfeka zvitema handiti. Hamenowo kuti uyu anga achipinda kupi. Vamwewo zvakare vari kutodhauta kunyange haircut yake. Vamwe vari kuti aiwa, uyu munhu uyu pane zvaitika, pane uyu haasi wechokwadi. Vazhinji vari kurambirana naye kuti aiwa uyu. Also pane vamwewo
vandaona vachitaura vakati uyu muchindanzi kana uchechi hatoende nganiti vamwewo ava kwozotiwo umwe zvakare ari kutrenda zvakanyanya pamastreets esocial media muchinda uya akambotenderera mazuva akapera achinzi iye akapiwa motikari yotanga ari anodhiraivha paindrive but pedzezvo motikari yakazoonekwa yakudhiraivhwa namadhamu vake anditi yakazoonekwa yakudhiraivhwa namadhamu vake. So muchinda iyeyu vazhinji vari kuramba kuti aiwa muprofita, vari kuti hakuna muprofita akadai anonzi iye hazviti anonzi Prophet Walter handiti vazhinji varambirana naye kuti muchinda uyu aiwa haana kana chechechi chaanozikanwa achiita handiti zvichidaro pazoita zvakare German avo Rasta avo vanga vakapfeka nhumbi dzavo dzegold aiwa German vari kurambirwa zvakare kunzi havana chechechi chavanoita zviri kufungidzirwa kuti aiwa vanogona vari vakapinda nebackdoor vapinda nebackdoor kuti vange vari vanova part of this program. So vanhu vazhinji vari kungotaura vachiti aiwa hapana anozikanwa anga aripo angave profeti kana kuti madzimai vanga varipo vanotozikanwa vachiita basa kwavanobva tisingazodi kumasvingo hanaombonzwa but most of these people vari kurambirwa kunzi aiwa havana kunge vari vanova vaoni before vazoda kutanga kuona pacup clash yanga ichiitika kuUEFA. Of course 1 million yanga iripo sekuziva kwenyu kuti papa ichinzi pane 1 million but vanhu havangadzungaire kungouya sezvatakaita inini ndongoonekerekana ndanyoresa zita ndotoenda ameno. So what do you think about zvaitika? What do you think about what is trending? Vanhu ava vari kunzi ivo vazhinji havana chemweya chavanoziva, havana kuchechi in fact kwavanotozikanwa vari vanoshandira kunyange maprofets vanga vachizviti tiri maprofets tiri machi havana kwavanozikanwa vachishumira. What do you think about this video? Vamwe vatoonekwa kutonzi vanotoita zvema-events and functions kubasa but kuchechi hapana chechechi chataurwa. Umwe atoonekwa kutonzi aiwa anotoitawo zvemamheno tumakosi twaanenge achiadvertisawo achidaro nekudhiraivha indrive. Zvechechi hazvina kunge zvizvo zvinotaurwa. Amene kuti mungafunga here kuti maybe vanhu ava vanogona vakatengwa handiti vanogona vakatengwa kana kuti vanhu ava ndevechokwadi because kutaurana chokwadi chaizvo the likes of ana baba mutongi vatotozva vane machechi inonzi Saint Mutongi nevamwe vakasiyana handiti vaziva kuti tikaenda we've got a lot to lose handiti vaziva kuti tikaenda tikanopotsa chechi inogona kuvharwa handiti chechi inogona kuvharwa. Ava they've got nothing to lose. Izvozvi zuva ranhasi ratopera, they've got nothing to lose. Havana machechi vanozikanwa vachishumira, havana kwavari kunzikanwa kunzi ndiko kwavanobata vari. So they've got nothing to lose. Just like taking someone momuwinza omira panapa otaura zvaanotaura asina chaanoluza out of zvaanenge ataura kana kuti anenge aita. Ndo zvangofanana neava ameno mafungiro ari kuita vanhu mumastreets handiti ameno munozoonawo sei. Imi makasununguka kunyora comment yenyu kuti munofungei nezvaitika nhasi kuCup Clash kwaProphet Emmanuel Makandiwa. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now, it's much love and God bless.